Ndaita sei. Ndaita sei. Kwapa. Makuzukira nervesi makala. Ndadzokera nervesi? Ndimakamira. Shuwa. Kwapa. Ya masirira pedo nini. Makamira pedo nini. Hallelujah. Hallelujah. Aitanga sira kuti andioni. Pamwe sawaona. Mali patenda siwe baboni. Naiteya. Ngenzeni. Apa makasimza kuchiro ko makangudai. Hallelujah. Cheuka. Chalaza ngale. Talira kutono. Chalaza ngale. Kunei. Vanhu vesa vakamira vakafugama mumwe ndakatasana wakafugama vakapfeka gemenzi rewaiti Emmanuel Chiremba Iriakonde Marusha inini ndinozi Moses story. Unogara uchipinge. Taurisa machinzwa. Haleluya. Kana vasikandisiwe. Abana nasiyo. Inini ndinozi Moses story. Ndinogara muchipinge. Mambo watozi kunana anoshereketa vaya. Asi ndinoda kutenda madzibaba vari pakati pedu. Ndanzi madzibaba ivavo mukuru chaichaio nekuti pese apa ndanga chipotambudzika nemeso angu akachimborwadza akashuka asi ere ndaakufila zviripo ndazara chandiri kuchema yandiri kuchema musha nekuti vazhinji vari kundibhejera nyangwe vemumhuri mangu vadodoti hanzi iwe haufi wakarora nyangwe chikoro kwandakadzidza vari kuti hanzi haufi wakarora asi ndinoti zvangu handavada chiremba ndabata mupendero wajesu uya mukadzi yakudaro pauya akaramba akabatira ngoya akaramba akabatira ngoya kusvika jesu vati ndiani andibata ngoya yangu simba rangu rapera saka ndozvacharamba ndakaita mupendero wayo wenguva chiremba kuitira tomusha ndiwanevo wandinochemavo ndinoda kuti satani adhane zvese zvaanofemera vatumwa vake ndinovimba kuti satani uchanyara